Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Right. Good morning Zimbabwe, nzimamuka sei? Komborerwa ina shema ngwanana ano. Zuwa richiti 22 February 2025. Dictator iri rinonzi Mnangagwa rapererwa. Patakamutaura kuti toda kumudzinga muhofisi gore rino ngaaende igore regudo guru. Akabva amhanya kumapurisa akutanga kuenda kunovapa sadza. Noti vakupiwa tii kuseni masikati vowana sadza. Zvino mazuva angu mangwanana ano ndiye kuyambira mapurisa kuti imi mapurisa musatengese nyika nekuda kwetii. Musatengese nyika nekuda kwokuti muri kupiwa sadza. Nyika ndeyevanhu, haigone kutengeswa nekuti mapiwa tii. Ende chechipiri, muchenjere ikoko kumabharaki kwamuri ikoko. Hamusi kuziva kuti chii chakasaka kuti tii iyoyo kana nesadza zvichiuya. Vamwe venyu makatagetwa nekuti hamusi kuda 2030. Munourayiwa, munoisirwa muchetura. Musangodya zvinhu zvisane basa rese. Handi mazvinzwisisa. Kana richibikwa naseonai kuti abika wacho ndiani ende riri kushewa sei. Because vamwe venyu muri kunzanza muri kuramba nyaya dze2030 kumakembi ikoko. Svinurai mapurisa. This struggle is not driven by personal interest. But tiri kuitira imi ivhini mapurisa kuti murarame zvakanaka. Paunoenda ikoko uchinopiwa sadza, vana vako kumba vari kudyei. Paunoenda uchinomwa tii ikoko vana vako vari kudyei. Munozviziva here kuti ma200 amuri kupiwa naMnangagwa 2017 Mugabe paakakusiyai mapiwa ma500 US. Saka izvozvo zvizivei kuti we are fighting for you. Musashandiswe, musatengwe nesadza. Tengesa life yefuture yevana venyu nekuda kwesadza. Tengesa life yefuture yevana venyu nekuda kwetii. Unhu ihwoyo hahuna kuita zvakanaka. Chenjerai kuzofa musati maona New Zimbabwe yapadyo yakuuya ine magutwa, ine gore remagutwa evanhu. Masi ayo ari kushanda naMnangagwa, rimwe branch riri kushanda naMnangagwa rakaronga demonstration yekuti kana vanhu vapinda mumastreet varohwe zvakaipisisa. Kana varohwa vanhu vobva vazorasa hope. Kana tazova kuti wemastreet vobva varegera kuuya. Musaende kumastreet, musaende kudemonstration. Chidemonstration ichocho ndechaMnangagwa nemasiyayo wake. Saka musaende. Imi mapurisa mumakembi menyu mamuri imomo muchenjere, because even mumapurisa imomo vamwe venyu vamune muchiti mapurisa ivava vanenge vakatodeploywa kuyepa vanenge vari masiyayo. Havasi mapurisa, basa ravo ndore kutora information yenyu. Vamwe munoisirwa muchetura nenyaya yezvisadza izvi. Handi manzwa, handisi kuti musadye, but ndingokuonesai kuti even muchiita zvenyu zvokubasa kwenyu ikoko, vhurai maziso, because munopera. Kana majenerali akambourayiwa, what about imimi zvenyu mapurisa? Munofira mahara nenyaya yekuda tii. Munofira mahara makasiya vana vachitambudzika nekuda kwenyika iyi. Vhurai maziso ende ivai muri muvanhu. Handi mazvinzwisisa. Ivai muri muvanhu. Musaite mapurisa ekungoti ukangofonerwa yeshefu wati ende munokata blessed ende munodai mune dzimwe nguva. Chengetedzai mutemo wenyu wemapurisa kuti unoti kudii. Mune mabylaws enyu anokugaidhai. Handi mazvinzwisisa. Teedzai mutemo wenyu wepolisi wamunofanira kunge muchiteedza. Kwete kuti muteedze kuti hanzi shefu ati ende munobata ningi. Muchingoabducta vanhu muchishandiswa kuita zvinhu zvisane basa hazvivake nyika izvozvo. Kune vamwe vari kufamba vachitaura zvisane basa mumasocial media zvinodzorera simba revanhu kumashure. Vamwe vobva vati aiwa havambokwanisa kumubvisa Mnangagwa. Anotadza kubviswa Mnangagwa kuti ndimwari. Anoshamisa chii chaanotadza kubviswa? Kana Mugabe akabviswa chinotadzisa kuti Mnangagwa abve chii? Handi mazvona. Saka isa hatisimbobva takadzorerwa mumashure nemazwi evamwe vanhu vanotaura. Vamwe vobva vati iwe wataurire uri kuSouth Africa. Ilevel rimwe rekudzungaira iroro. Ana vaMugabe zvavaitaura vari kuMozambique havana kuzotora Zimbabwe. Havana kuzotora Zimbabwe here ana Mugabe zvavaitaura vari kuMozambique. Hatidi vanhu vanodzorera vanhu kumashure. Mugabe vakataura mumwe musi vakati pavaironga nhau dzehondo vane pavaifamba vachienda kwazvimba vakasangana nenhingi, vakasangana nevanhu vakasangana navo vachivadiscourager, vachivataurira zvokuti munoda kudzinga Smith nevarungu vane mhuno dzakakura maningi kudaro mungavagone here.
varungwa nemhuno dzakakura kudaro ndimungavagoneri mafananyi but havana kubvira vateerera izvozvo vakaramba vachienda mberi. Saka mazwa angu mangwanani ano ndeyekuti Zimbabwe, let's stand together and be counted. Ngatibatanei tibvise madictator aya, murarame zvakanaka, musapinde mastreet kana musina kupiwa signal. Geza achauya okupai signal and achaita press live obva akupai, kwete paTwitter, kwete paaudio. Twitter iri kunzi inoburitsa zvinhu zvichinyora kuti Geza zvakati zvakati ayewa masi aiwayo asi Geza haana Twitter, musanyeperwe. Geza haana Twitter. Saka musadivert attention yenyu ende musaende kumademonstration emusi Sunday kana Monday. Munourayiwa, munokwadzwa. Vari kuda kutargeta kuti makapinda mastreet vakarova vanhu vaviri kana vatatu kana ningi. I think vanhu vese mimi vamangotiza, then even kana makazodedzwa mudemonstration amubude. Isu yedu demonstration yatiri kupai, we are waiting for the signal. Geza paari kuya nesignal chinhu chapera, toziva kuti mune mune protection, hapana anokurovai, hapana anokuita ichi, tobvisa Mnangagwa peacefully. Saka musanyeperwe, ngazvitenderere kwese. Hatidi kuti vanhu vedu vakanganiswe. Tinokudai, toda kuvaka nyika inonakira munhu wese. Toda kuti mashops avhure, toda kuti vanhu vari outside mucountries vari kurarama vari kunze, vanhu vese, munhu wese ashuwire kuti ndakudzokera kumba ndinoita business kumusha, mushure mekunge tagadzisa nyika yaane utongi hwejekerere, democracy, rule of law. Handi mazvinzwisa? Ndo zvinhu zvatiri kuda izvozvo, saka ngazvizikanwe izvozvo. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.